Mai Jeremiah vapa an update of life lately. Vari kutenda zvikuru maitete kuti vakavapa patsva pekugara pakanaka uye vataura zvakare vakati ivo trial hapana tachinja ichiri kuenderera mberi. Havana chete foni yekuti vapote vachiti pama-updates pano nepapo nekuti foni yavo ichakabatwa nama-authorities avo vachiri kuiverengedza kuti vatsvake evidence inogona kusungirira vakomana kuti vagare mukati. Vataura zvakare disappointment yavainayo over people choosing to stand with perpetrators, vachiregedza vanhu vari kubatwa chibharo kazhinji kekuti chero madzimai akatoti aiwa isusu takutochinja side takutomira nevakomana. Mai Jeremiah vanongova munhu ane hate, ari kuda kuti vakomana vapinde mukati vasina mubata chibharo. Guys, musakangamwe, pane nyaya iri kuitika yaP Diddy weoiri yake yekuwanda. Musikana wake waidana naye ari kutopa testimony kuti taitodanana pa10 years idzodzo, but pa10 years dzacho idzodzo paitoitika zvekubatana nechisimba pazviri. So ngatigarei tarega kunguva vanhu vari dismissive of people's cases, tivapewo nzeve vazvitaurire veka nyaya dzavo. Makadii muri Zimbabwe, I am so grateful to God for the gift of life. Ndida kutenda zvakanyanya kune vanhu vakaita reach out to me, vakaita kuti life yangu, in as much as I was going through something, I'm seeing major changes in my life. I live in a new home. I am experiencing good things that I was not looking forward to experiencing. Burigidana ne situation enenda sangana. Ndinoda kunyanya kutenda zvakanyanya maititi nemhere yavakaridza on top of mhere yangu, vakaita situation yangu, vakaita yavo. And ndofunga makangoona a lot of gifts that were coming my way. It wasn't exactly what any other person my age would have been looking forward to, kuti handichabatsiwa ndichakuitirwa ma-contributions. Zvinhu zvakaita kuti ndinzwewo kunyara dzimwe nguva, but ndiri kunyanya kutenda nekuti dambudziko randakasangana naro, randiri kusangana naro right now, is much more bigger than zvandakaitirwa, which means people do care about what I went through, and they didn't want me to be worrying about other things such as a place to sleep or school fees for my kids. Honey, wait. So chanyanyaita kuti ndiite video ino ndechekukutendai nekuti I reach out and to assure you that my court case is still going on the 5th of June. Hanzi ndopatanga trial, ndichange ndichimirawo ndichibvunzurudzwa nyaya yangu ichipenengurwa. At the end of the day, there's going to be 2 boys that were hypothetically wrongfully accused by me, or there's going to be exactly situation endakasangana nayo kuti okay sweetie, I'm coming, yekuti tinogona kunge zvishua tine ma-serial repeats pakati pedu. Ndofunga mangoona nekudistebwa neteam rachona. Chanyanyaita kuti ndiite video ino ndechekutenda weZen Parenting Hub. It's a platform that is online. They have a website. It was founded by Barbara Marenga. She is a registered nurse and a registered midwife. And during the whole fiasco, akatibata, akati, guys, I understand whatever things you're dealing with, but I want to know what you're doing with the kids. Kuti mjaita say, and she came in with a contribution that is going to have my kids move into a new school, a government school. And zvinhu zvese izvozvo ndaisambokwanisa kuzviita dai vanga vasinaita reach out to me. Ndinokumbirawo kuti mundisupport as I'm going to be creating content for this platform, content that can also relate with me. Ndine mwana ne 5 years, ndine mwana ne 3 years. Vanotaura nyaya from childbirth kusvika kuzera iroro, tichitaura zvekare ne-maternity journey, tichitaura anything to do with babies unborn and up until they're 5. So I look forward to seeing your contributions. Nezvamunofunga maererano nekuti takurera vana vedu se-generation yatiri izvinezvi. Ndichange ndichisiya phone number, handisi kubatika pafoni. Phone yangu ndakaihand over to the authorities nekuti nyaya iri kuinvestigatwa. Saka ndichange ndichibatika pa0774 695719. Makasununguka kundibata ipapo, ndokumbirawo mabasa aya achiuya ndimashande, ndifokase nezviri kumberi, ndichikwanisa kuriritira mhuri yangu. To everyone else that reached out, I'm still very grateful and I want to thank you.
Thank you so much. Mashitenyi. Kune vane mabasa aiwa batsirai mai Jeremiah vagone kumaintaina life yavasiyiwa vari pairi uye vagone kubatsirika pamwe chete nevana. Totenda veparenting avo vagona kuvapawo basa rekuti vagone kuwanawo chekubata. Guys, panguva yakadai nguva yaunenge uri down unenge uchitonida support yakanyanyisa ekungoti people are not kind and vanhu vane bitterness nenzara dzavainadzo kudzimba dzavo. Ndo paunongoona kuti dzimwe nguva unongoti uchingopostawo post yako vanhu votongokuataka vada kutokubvamburudza kukupedza chaiko. Saka dzimwe nguva pa social media apa panotoda kuti uve nediscernment yekuziva kuti nyaya yandingaisa neyandisingaisi ndeipi. Dambudziko zvakare ndekuti tine maghost all over and these people that ukasaisa zvakare nyaya yacho uchizviisira woga nyaya yacho inozongotwistiwa yopedzisira yakutokurwadzisa. Of which my Jeremiah did a good thing nekuti pamwe unoenda kukoti nevanhu uchitofunga kuti tiri vamwe chete wozoona kuti aiwa nyaya yako yatozadzwa mastreets umu nekuti ndo maghost acho zvinhu zvacho zvakaoma. But isusu tiri kungoti yes we still stand with my Jeremiah kusvikira nyaya yavo yasvika kumagumo. Kana vakomana ava vakavabata nenzira isiriyo aiwa ngavapinde muchikurubhi vadyiwe nenda netsikidzi. Regai tibva tangobatanidza nyaya yemukomana wekuAmerica uyu. Guys, muchiri kuziva here kuti Sean Combs taimbonyora nziyo dzake tichiita dzekuriwinda pakaseti tichinyora mumaautobook achinyora tunziyo twake shori chino muchiri kuziva here. Asi vakomana vari kunzi aiwa vanga vachibata mabasa erima kuisa zimubhedha vobva varara nemadzimai for 3-4 days 36-46 hours non-stop continuous nevarume zvese ipapo zvenge zvakangosangana. Uyu mukadzi wacho angari partner, actually the girlfriend angari partner for a very long time pa 10 years aizonzi weterwe mumuromo nevamwe varume pamwe pacho varare vose nevamwe varume then vozotora zvinenge zvabuda zvimvura zviya vondoisa pa inonzi chiko pamazamu emurume uyu Sean Combs P Diddy imikani oshaya kuti kochi kuromba here ndo miko dzacho chiko chiri kuitika muworld yavo iyoyo. Recently pane nyaya ya Kelly yaitombova zvakare nekunetsa kwakakura kwakadaro mari yacho guys aiwa ndo paunoona kutoti vasikana vari kuslaya mastreets umu kana vachiita basa chairo reslay queen hapana happiness because zvinenge zvichiitiswa kuseruko ndosika vamwe vaizopedzisira vandoita pitipoti iya yekuDubai yekunodya tsvina yemunhu vachiitirwa tsvina mumukanwa. Woshaya kuti ndozvandiri kubvunza kuti imhiko here toti ichi ifantasy dzinenge dzaita overdraft. Guys, ameno zviri kuitika munyika yedu iyi asi chatongona matranda toti Jesu aiwa dai vachiuya nekuti kuri kuinda nyika hatichakuoni.